Mushure mekunge Tatalicious aburitsa kuti Pokelo ari kurohwa kuState House uko naMnangagwa Junior, Pokelo responded akati inini kuteki kwauri kutaura ikoko handisi kumbokuziva, zvabva zvatsamwisa the Queen ndobva vaburitsa mapikicha echibhororindo icho. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sezviri kungotaurwa mumastreets guys, Pokelo akakanganisa nekuresponda kuna Tatalicious. Tatalicious akati haurespondi kana ini ndikataura ndinozoburitsa nyaya dzakawanda. Kuri kunzi kuState House uko hakuna kumira zvakanaka, or actually kunogara Pokelo kuri kunzi kwamitiswa mukadzi wechitatu. Pokelo paada kusumudza musoro achibvunza kuti konde yipiko yamaakutamba naye Daddy, ndo paakabva ahedewa ndokukuvadziwa musoro. So Pokelo pakaburitswa nyaya iyoyo akabva angodecida kuti let me respond kuma allegations ekunzi ndakarohwa. Ati iye haana kuenda kuteki. Shamwari yacho yabvunza kuti ko iwewe tanzwa kuti uri kuteki, akati bodo ndogoenda sei kuteki, visa racho handitombozivi kuti rinombonamirwa papi sei. Kuri kunzi ngaarege kuchema since akasvika Mnangagwa Junior ane mukadzi wake, iye ndokudecida kupinda ari wechipiri. Iko zvino kana kwakuya wechitatu hafaniri kuchema. Kuteki kuri kunzi angaenda kunogadzirwa kumeso uko kwaanga kuvadziwa. So homwe yenyika iri kuti iyo ine source iri mukati meState House inomuudza zviri kuitika mudzimba dzemukati. Ari kuti iye Pokelo akaramba achinetsa kudai, so paachazoburitsa nyaya yekuti ndiye akaita kuti Takura aende kurehab, nekuti Pokia anga akudanana naTakura since Budhi Mnangagwa Junior vanga vakuswera vari kumba hombe. Saka pese pavanobudira vachienda uko iye anobva asara opindana naTakura, zvinova zvakaita kuti mukomana apinde padepression ndokutanga kushandisa madrugs. Asi Tatalicious ati haasi kuda kuitaura izvezvi, ngaangoziva kuti Pokelo haaresponde kuna Queen, otherwise masecrets ese anozara mumastreets. So kuri kunzi Pokelo please keep quiet nekuti the Queen has spoken.